Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV, Viva, Viva Africa TV. Prebo, luar. Maya kan nulis. Nih, uko namba nonti arudwa msikana uchukuru kwa friend ya usamzo tarudwa ne mukoma ngoti msikana chimani iwe tsola kumana ngumkumana lati anditi ndinobati lakudalora anditi ndinyebe kuti musikana mkomana musikana asi mkomana nongumtanzi ngapinde nalora nongumtanzi nalora pinde Magadi chimfara mamati nachako nanzoti pane hukuka huku dziri pai pageta ndiwo ako kutoda kushedza lora uchitora kuti andiri musikana aiwa aiwa inyechi amiraja aiwa kakai autombotimirai chitomira zvako iwe chitomira taura inyechi miraika taura inyechi ni classmate yangu ya classmate futa ngocha zvo hukume manja musambati ayendi mukomana wangu panazana muvhuma zvangu mukomana kuwanza zvangachitaura atodanzi pano panotengeswa huku huku dzipi asi ndiri huku kanini topedzerana nasi Africa TV. My skits, name a movie. Short views, name a video.